Kadi muri eZimbabwe kusangana tichifara kusangana pa across the border kana usati wa subscriber chingodzanya subscribe kuitira kuti usazojambwe nema episode anotera. Ndazita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguwa katipinde mu episode yanasi. Nekutambira mu chirongwa chedu across the border muri Zimbabwe ngadoziva kuti nhasi tinani pachirongwa chedu. Ini noitwa Benjamin Simango. Pamba pa Zimbabwe ndinobva Chipinge kwamapungwana Kopera. Kudzidza ndakadzidza paTamandai. Primary yangu ndakaitira pa Mapungwana Primary School. Secondary ndakazoitira kwa Tamandai Secondary School. Ndakapedza form 4 muna 1990. Kupedza kwandakaita ndakaenda kosenza South Down Holdings. Ndikazopindwa ngeimwe pfungwa yekuti denda iendawo ku South Africa kwaenda anhu. Asi chinangwa chacho chingechekuti mukomana kuti aisenza naye. Mukomana wakaenda kodini, wakatorwa namukoma wake uchoenda ku South Africa. Gore risati rapera wakauya kudzoka. Paakadzoka wakaenda zviro zvakati wande bhasikoro, madhichi, radio, Omega. Ndio yakauya nayo nemakaseti. Iwe shamari wakazviona pari zviro izvi. Akazi ndakasenza ku South Africa zvinooneka easy. Pavhiki unongo chitotambira mari yako yakatonaka. Iwe unototenga zveshe zvinotoda kutotenga unototenga. Zvikapinda pendiri zvakandirwadza. Zvakati mangwana kwaedza ndakaenda kwake ndikati iwe chinitaura ndizwe zviro ndoda kuenda wodzoka nditoro zviro. Zvikazi kutora ndaizokutaurira mukoma wangu angakutora. Zvishuwa takaenda kuona na mukoma wacho ndichobvunza. Mukoma mwakadini? Ndaida kuenda ku South Africa. Zvikazi unoziya ani ku South Africa? Ndikati ku South Africa vokuziya vakawanda. Ma-address ndichazoatsvaka kumhatso. Zveshuwa ndane address yemudzukuru waizi Kenias Mulambo. Pangane mukomana waizi Steven Stole wainga aibva paTamandai. Vaimbouya vechipotiona asi vainga asikatitori. Watinonitora uyu kapfungwa yangu ndofana kutomubata zvakanaka. Andisvitso kubasa. Zveshuwa yakazoti nguva yasvika yekudini yekuti tichienda. Mukomana wangu mukomana umweni wainga aizi uyu mudzukuru kwendiri. Ndakachizomutaurirawo nyaya yekuenda ku South. Obva tadini ndamutaura uchindibvunza kuti une mari here iwo? Mambozi marenyi? Ndikati mari hatisi kuitaura nayo. Zvokuti mari ingaite marenyi. Iwo ungaitawo mari. Kazi mari ndikaiona kunawo nini? Vaisenza baba angu. Ndinendoramba ndichipotumwa gore rapera zviya tisati taenda muChristmas kuti tizorya paChristmas. Ndoenda koitora mari iyoyo. Hawo ingaite marenyi? Yanga yakati ngwarei. Zvokuti ndikaanza kuitadzanisa mazuva acho nawo yanga itoita kuma 600 rands. Asi zvimarands tasati zvishandisa madollars. Obva aenda kotora mari iyo akati shama mari yandapuwa. Wapuwa ngenda achizwa kamwedzi uri kutopera vhiki rineri richitopera ni weekend yacho. Apo toenda apo notera vhiki inonga ndichitoholawo mari yangu yepay. Zveshuwa ndakahola mari yepay. Chotera mukomana wacho mutashamari isitagadzirira mari taanayo. Mari ndinayo maitira yanga iri kuma $150. Dollars isi yazvinezvi mayusa. Dollars itainga teisenza nayo mana ngoti makore acho anga ari kuma 1990. Kuma 1990. Yusa rakazoya zvinezviri. Saka zvakazoenda kodini? Ngazi mari ika inokusvitsa. Ungaibata zvakanaka mari inokusvitsa. Zuva rasvika rekuti tisimuke kuuya ku South. South ndaitora semutare kana kuti Harare padhuze poroti wakwira bhazi motokasira nokutosvika. Taitasimuka takaenda kutongogara kukembi kuya ndomwe yaioneka vanhu vaifudza vanhu vakawanda kana kusanganisa vanhu ako nevo vanhu vari mukembi muya mutongogara. Saka tasvika takaiswa pamba pachaya mutsamai. Taiswa pachaya mutsamai takagarepo vhiki. Tichigarira kuti tiwande vanhu vanouya tiwande. Apo manje yanga yoshata nyaya yacho yanga yakutoenda ku Christmas. Zvokuti Christmas zveshuwa takatorigire kutongogara.
takazosimuka zvato zvechinyi zvokutoziva kutoti yanga yaJanuary. Takasimuka January. Kusimuka kwatakaita January tikafamba tikapinda mubhazi raBNC. Takapinda mubhazi raBNC tikafamba kuma past 4 ndokusvika kutakazoita kunonzi kuChemunanga. Kuchemunanga kune munzwa unobaya unonzi Chemunanga. Wakati kwiketa asati auziya kamunhu makwikira unoita bata hembo rinofanira kutomira apa amufana kumira mamwe ifana kutofamba kutoenda kutobatwa nehembe kukwikwa unofanira kutopfuura zveitosara zveikwikana hembe tofunuka. Tikafamba kungatosvipa tichimunjira. Takazoti kuma past 6 tobva tasvika kutanga tichienda korarira kwacho. Ende apa papasina homucha dzimwe dzazati joina tanga tine murume wakatitora kuti tiri kuende kuJoni. Tochisvika nzvimbo yati akati varume panapa zvemunoda kuita munofanira kuti mubvise mapepa eZimbabwe zvitupa zveZimbabwe takuende kuSouth zvinoshanda unono siya mwakazviisa pashi pomuti mozoitumira munhu unouya kozvitora. Zviro zvinoisa kufunga manje kutsiya chitupa chako. Zvokuti vamwe vakatita munyama vakatorohwa ipo papo vasechwa vaoneka vasana nezviro zveZimbabwe zvikazita mutaura kuti siyai zviro zveZimbabwe imugara nazvo. Ndokusada kuteerera uko vakachaiwa. Vakachaiwa havo mambamo. Vaichaiwa ndevanani? Vanhu isusu unenge asechwa. Anonga asecha kuona kuti une chiro cheZimbabwe tikazosechwa kamapurisa mberi zvinozokutaura kuti uri ani. Vanhu vamanga munavo pagroup pane vaitoka kulida. Vanhu vanonzi homuchani vanhu maleaders. Saka vanonga vakatotiwo nguva imweni 2 kana kuti 4 vanonga ilida vanhu 20 plus or minus munga muri 20 palaini iyi munomina munofamba muri mulaini. Tafamba taenda tasvika torara pachiuyu. Kuno miti muti unozi muuyu saka isi takudaidzira kuti chiuyu torara pasi pawo koedza mangwana makuseni. Ngoda kuziva kuti muripo ere mwese zveshuwa kwava tiripo tese toerengwa mwakaperera chizwai varume munofanira kuti mudini mubvise mari yekutenge muriwo totenga kudoku imbudzi saka maifanira kusanganisa mari yechinyi yekutenge mbudzi. Mari yaya motoite konde hamutauri kuzi mari motozi mari mbudzi inoite $200 pa $200 munofanira kuziva kuti munobudisa mari iye achinge aona kuti mwabudisa mari yakanaka unomudzadzisa wange mari $15. $15 handiye mauyusa ba $dollars yeZimbabwe. Ngoti kwanga kuri ma 1991. Zvakazoite kuti tidini tibike sadza tirye sadza tapedza tikazi varume manheru tiri kusimuka kuenda zveshuwa. Manheru akatora mabhodha ayo ndokuafisha paakafisha pedza totopinde munzira one single line muchiteedzana. Murume mudzimai zvakangofanana, mudzimai nemwana zvakangofanana. Tasvika mumvura muya mvura inonga irimo mwaLimpopo. Zvikazi varume panapa toro kudai munoteerana amutsiki mvura kuchovha munofanira kuti kutotsika kufamba kuitofamba musaiti noise nemvura ngoti kwetiri kuenda kune masoja. Hamuchatodairi kuti mutoti kuite zvevhere hamutamboti ungatira zvenoise kambamba unopuwa unopuwa mbama iwe sikaiti aenda uizoseri. Ndizvo zvinoshatira ivo mbama chaichaivo vanenge anokurusira ati achiri vafana vechikoroka. Ma 1990 kuti akapedzawo form 4 wozoti 2-3 weeks wotofamba uchakatsonga nyange wanyarwadziwa unotozviziva kuti hazvichina ndaa solongo ndasvika kwendinoda kuenda. Tadini tafamba tichibvunza mukomana uya iwe shamari saka manje zvakadai zvino tinoita kuona bhazi rakatimirira here ndiri kumubvunza kazi bhazi uchazotaurira haangandisiyi saka iwe unogara wakandodibatirira. Ndakagara naye padhuze muri mukomana uya ndiwo akakamboya kuSouth. Zveshuwa takafamba tamumvura tobira rwizi tabirawo nini mvura yeye zvakazoitika ngezvekuti wakatanga kuti zvine zvinouka mune malaisi anolaita umu saka hamuchafaniri kuti kusiyana kana kuti munofanira kuti 2-2 mweifamba 2-2 mumwe chitarisa chi pamunoenda chete. Zveshuwa
munzira mutaifamba mupaisi kunoite vanhu kuna vanhu vanobata chipo saka zviro zvekuti zvinyowane asi zvainga zvichitozikana kuti kune matsotsi. Mukomana akati ungaona munhu asvika padhuze pako usado kunyarara, taura kuti pane munhu wapindira paline apo. Zveshuwa takafamba. Kozoite bhurangeti rainga richizi ngerekodi kuisa pamusoro pewaya. Zveshuwa takaguma waya yakachekwa, yanga yakatochekwa kuti muende kopinda pakati kuti munoiona waya iripo. Zveshuwa waya yaibaya, yaihuka. Topinda pawaya. Magetsi ocholaita. Kobva tarara pasi. Takazoti tataura chinguwa almost kuma 5 minutes. Zvikazi simukai. Mwashaisha kuita musagwama waya iri kumhiri kwenyi. Mukaigwama magetsi anolaita. Mapurisa anouya, mapurisa eJohn. And kunouya varungu. Tikati alright azvinanda. Kugwama kuita sei? Kugwama kuguma. Alright. Yeah. Musachaisa waya iyo, munotofanira kufamba mupinde paburi zvakanaka. Mubata nini waya yekupedzisira inenge ine blanket. Unotoibata, waibata haikubati kukushoka. Inodini haitogwini. Inonga ichindoona kuti waya iyo yegetsi. Asingaite chiro chinonga chaite kuti igwine inotolaita. Takazotojamba payapa. Takajamba tese kurukutu tutu. Kurukutu mweito-jamba kurukutu. Tapedza kujamba payapa. Mbere utotidaidzira uyai kuno utolaita uyai kuno. Olaita kachimechisi kari pasi kuti uri apa. Zveshuwa totosvike pachimechisi paya. Kasi gare pasi. Totogara pasi. Petakazosimuka tataperera tairi almost kuma 20. Tasimuka paya kazvine zvino takuende kubhazi. Kwanga kusina bhazi. Bhazi ngero kunyeperwa kuziziye Chipinge. Takafamba tichiende kuDitoy. Kune ndau inozi Ditoy kumaPrazo. Tikafamba tosvike petakazoenda komira tomwe mvura. Tapedza kumwe mvura moto continue nejourney renyu. Toenda kunaizi kuEdorini. Kune Prazo rimwe maorange. Tasvika ikweyo hapana munhu wetakaona, takaona mudzimai. Ochizota kuti hapana mamungarari nhasi ngokuti zuro pakasungwa mwakomana panapa. Nhasi angakwanisa kupetuka futi, saka munofanira kupfuura muende pamberi apo. Zveshuwa takapfuura toende pamberi pacho. Takati fambe svike kuti togara pasi. Kwautorara waide kutorara. Mavhu acho akaita jecha. Saka hembe dzasingakwanisi kusvipa. Kwaedza zvichizi alright. Saka kwaedza zvine zvimotikari chasvika panapa. Takalozoona 8, 9, 10. Akati mumireni mboende kotarisa motikari paMessina apo. Ndikaiona kuMessina ndinodzoka manje. Mukomana yochoenda. Ochizodzoka, wakadzoka sina motikari. Akazi motikari wati yabuda mangwanani saka ichauya manheru. Tikagarira masikati. Takaswera zuva tisina kumborya sadza. Yazouya oni motikari haina kuuya. Zvakazoita ngezvekuti takazosungwa ngamapurisa. Tichakagara ipo pakuda kuita kuma 556. Kwazoya mapurisa nemasoja akasangana. Kutibvunza vaitotaurawo shona, vanotonga ichijoba shona sana sukuigona. Muri kuendepi? Mabvepi? Taura tabvepi chichi. Ndiani wenyuru unomutungamira pana? Mukomana iye watonyepawo kuti wabuda wadai. Haachatauri ndini unotungamira vanhu aya. Takalozodai 1 2 3 kwauya gumba rotibata. Rotoisa mugumba tofamba navo. Veitenese kuMessina kujeri. Takasvike kwatokuma pasi 6 to 7. Tasvika paya wototinyoresa, tanyoreswa topinde mukati. Takatotorwa mafingerprints same day. Torara. Tatine mukomana umwe wekwaUsanga. Takati naye. Umwe mukomana ndakasangana naye mudzi asi ndakapinda naye chikoro. Tototaura nyaya paya, totaura nyaya zvikazi right. Mangwanani pachaita koti. Pangaita koti, vekuMozambique vanofanira kugara one side, Zimbabwe one side, Malawi one side, mwese mwaito separatiwa. Tazodaro zvadini zvaita. Apa hatina kumbobatana nemaguma. Maguma anga arimwo asi mabatana vatakaita ngokuti akasira kusungwa ngemapurisa. Zvokuti maguma haazi kukasira kusvika petiri isusu ngekuti vaitya mapurisa. Tatorwa paya. Takachajiswa takatiri more than 50. Takachisangana nevanhu vanga awanda manje topinde mukoti. Maimirirwa ngemunhu umwe.
murungu unonga ari iyo mberi uko yonini unonga itaura Afrikaans, haatauri ngeEnglish, utaura ngeAfrikaans. Vanonga vachizwe Afrikaans vaitokasira kudairawo. Saka vazhinji vanga varipo vanga veMozambique. VeMozambique ava vanga vari vanhu vekuti vanga voziya zvaitika kuzvokuya kuSouth Africa. Mukomana akati iwe usanyorese Zimbabwe, unganyorese Zimbabwe unodzokera kuZimbabwe hauchauyi. Saka inini ndinoende kuMozambique. Ena mukomana wainitaura kuti mukoma wangu unodi unozokuambusa on border. And alright, tanyoresa paya. Tichotokwira murori rimwe. Takaswera mangwana wacho futi totomuka kutopinda murori kuenda Mozambique. Taenda Mozambique, tawanda tiri mumotikari muya. Takapuwa fish. Takapuwa chingwa brown nefish. Mvura waisitsvakira muno mwaenda komisa motikari inonga yamira ndipo unofanira kumwa mvura inotokwanisa kutowanda kutonasa kutoimwa chaiko ngoti chingwa chiya chizoryiki. Pamukuro panoporwadza ngokusarye chinhu the whole day. Zvokuti kumedza mata kudai zvanga zvotorwadza. Saka vakomana vamwe vakati asitovhura fishi dzedu idzi. Vakavhura zveshuwa vakakweshera fishi vaidzikweshera pasemende kwacha chotovhurika votodini votobvisa fishi votorye chingwa. Kwautoti ngatiende. Atafamba tasvika paKomatipoti. Tasvika kuKomatipoti kuGracia Mozambique. Takasvika vapedza kurya sadza namasikati. Manheru vanhu vakati vakomana mwauya nhasi kuti pana vanhu vanoda kudarikira kubva panapa kuenda muSouth Africa. Pane purazi rirapo rinotoda vanhu vakahola nezuro. Saka vamwe vazhinji vakatenda kuHauteng. Zvinoita ngezvekuti munofanira kudini kutoti munoda mwechida motodarikira muchapetuki sure. Zvesho tikati aisi totoro kutenda isusu. Tokuenda kuSouth. Vechichiridza vanozima masatellite. Veikandira mudenga mwechijeka muchioneka kuti chinyi chiri kuitika pasi pesapa. Pane kari rwizi kamwe kadoko kanga karipo ainga asina kukura iroro nerwizi racho. Ranga ridoko. Zvokuti takagara almost kusvikira kuma5 6 tobva tasimuka petanga takagara toende kuona mumunda miminda dzavanhu dzavanorima dzanga dziri chibaga magwere. Saka tagara muya zvikazi vakomana pana petari panapa bhodha renyoka apo votiratidza zvikazi muona pana musoja uri kupfuura vandopotora kupfuura napo. Musoja haamufuri kana akada kuda kumufura unotomutyitidzira. Saka imuchenchu munoita ngechekuti angandoridza pfuti motorara pasi. Mukasimuka akadza pfuti motorara pasi. Ungana aridza kairi uzoti watobuda. Ende paari paatobvi unonga atori pandau yaanoramba akatomira. Alright. Totokuchengedzerana kuti varume ndozvitoripo izvi. Mukomana kamubvunza iwe ndipo wakadarikira ndikwereni uende kuJoni. Kasi indakadarikira iyo nini nasekuru wangu kubhodha chaiko iyo. Asi chakaita ngechekuti tanga tisina kuwanda mawandira mwaita zvokuti vazhinji anonga asina mapasipoti. Saka zvemunofanira kuita munofanira kutoita zvona zvaamutaura ndo zvinotoita. Tinosvika hakuna problem. Mwatozvizwa kuti kunodiwa vanhu akahola kutori empty kunofanira kuenda kusenza ife. Pfungwa yekuti ndikapetuka ndau unono ndotoende kuSouth. Tichakagara mumunda muya ndakazwa vanhu votaura kuti kuda kutarisa kuona kuti vanhu vari kutaura ngei vanhu tisikatozivi. Apa patosvika vakomana mwati vototaura Chichangana. Chichangana tichizivi. Takazozwa mbama yadzatocha mbama dzenyi manyi. Kuda kutarisa kuti mbama dziri kuchaiwa tisi tochaiwa kana kuti imbama dzekutoti zviro zviri kuitika. Wotolaita ini ndakazoenda kuoneka ndine puma reZimbabwe ranga nekaraundi pasura apo. Mukomana wotosimudza mukumbo wangu. Iwe manje uri kuitei manje? Kuno kuda kudai mfana ndaifamba naye mukomana ndaitaura kuti wakatora mari yabo bake yekuaka. Waizosimuka kwainga akagara uya kwandiri. Chii chiri kuitika? Ototanga kutovhundisirana sezvo akakati kure. Wakavhundisirana akomana avo vototi vosiya mukumbo wangu. Vasiya mukumbo wangu vochida kuziva kuti ndiri kuendepi. Wondibvunza kuti uri kuendepi? Ndoti ndiri kufamba nauyu. Ndokomba muzaya uya. Asi apa ndaisikatauri language yaitozwa. Ndaitotaurawo kutoti zvindibve pendiri. Ndiri kutaura naye munhu kuti azondidefenda. Avo nditaura kuti uri kuendepi iwo? Kasi mutora mateki awo. Mutekera mateki, mutekera. Ndozomufana uchozwa kuti wati mutekera. Auno kuya pandaya ndiri yakuzwa kuti kutekera kuya nekutora. Unogara akatarisa kuona kuti unotora here.
azvecho haasi kuzotaura mukomana uya wakazotosimuka wotoenda wotodai wotonesana navamwe vari pamberi. Mukomana paakazodzoka ngoti waika ichida kutarisa nzira yekuti yakanaka ya unokuona mutakagara mune vanhu wotobvunza iwo ndiwaniwo unotaura vanhu vangaangwa hau za okay voda kudini kuya konikumurira futi chi jaketi ndotonesana navo kutoti noise chaikuti kutotaura zvekuti havazvizwi asi vanotoona munhu uri kutoita noise. Mukomana muridziwo kuti taifamba naye uya wotouya futi muri kuitei mwakomana wakati nende kudaidzira mapurisa kudaidzira masoja vototovhunduka kuti munhu ungazoende kudaidzire chi masoja apa tata uchitotya manje kuti toda kutorwa zviro tosanofamba nezokupfeka zvinezvi hazvingaitizvi. Muzaya wangu chitaura kuti sekuru vangada kutomubata kechituhu motodzikije chibhakera kuti left ndaitomboituza ndakazotogara paya ndikati ndatopuwawo nini yekudai ndozotozviona kuti akatodzoka futi kutondibata kutoshatirwa ndini wakazotya wakazvitya izvozvo pakadozodzoka kekuda kuti iwoni asi uzondibata-bata wakandosvika utondomira kuti munhu unoda nguwi kuti ndandine zviro zvina ndakapfeka zvinyowani jaketi puma neskipa zvimwe zvazvasara kuri kuchiuyu kuya kuchemunanga ndai kuti vakati hamufaniri kutore malageji mufanira kutoti munoona mwadai mosiya mozonyorera munhu tsamba mwasvika kuti enda kutore zvakandakasiya mushango uya asi kwakunyepa hakuna munhu waizoto kuti ungamutumira kuti enda kutore zviro ni Beit Bridge ubve Chipinge kuya Beit Bridge zvavisikaiti takazviona kuti kwakutochaiwa ngatisiyane nazvo. Maguma maitira vakazoita mani vakazoona kuti apa vabhamba avachazi kuone chokuita pana uchizoti vane mari unzai nesirivha uchihamba kuti umwe ngaumwe simuka wesecha chino muhomwe chinotobuda cheidini cheikandirwe mupabhegi mwawo kandira mupabhegi mukandobuda chiro havachiningiriri chii vanotora kutora chino mupabhegi. Saka zvakazoenda kokose kuti apa maguma arimo ndakazotowana vanhu vakatodaitiswa asi manje zvaanonga ainazvo vanokwanisa kuva nechipanga kana kuti vane chainacho kuti aremedze munhu anoda kutorera zviro uya. Ini kwangu ndakazopona ngenyaya yekuti muzaya wakazouya kugara neni nemukoma mufana uya wakanditora uya wakazouya kuramba akagara padhuze neni zviro zvangu ndakazopinda nazvo. Kubva ipapo kwakachena mangwana makuseni izveshuwa tatabira nini bhodhara takati toenda kodarika waya paitaurwa kuti musoja takafamba takabatana maoko iye mvura yanga ichiti yechiita noise. Saka kuti munhu kufamba kwake munhu uri kudarika kana kuti munhu unonga ichidi unonga asikazvizwi ngenoise yemvura. Saka takazotairekana kasi tatodarika bhodhara tadarika apo mumabhanana ekambani yeSouth Africa. Saka ngatiende kutsvake basa paiva kune maorenji nemabhanana nenzimbi. Saka isi takazotiri kuende kumabhanana zvechuo takati tapedza kupfuura ipo takaenda kuti tapinda toende kuona mukomana umweni munjira omubvunza kuti ngepari pakaholwa zuro kazi angapa kazi vanotora here vantu kazi hatingaziye endai mobvunza fomeni munoonana naye kutanga unonga ari fomani wepakambani. Saka modini moende komubvunza kuti vanotora here vantu tata kuchitotya kuti hatichazivi kuti maguma aya anobuda ngepari ngekuti vanhu vanotouyawo sevanhu vanotofamba motosangana vazoite kuzoona kuti apa taakutobatana navo vanhu aya ozoti hazvichina ndaa ngatitoshingirira tikashingirira svike tobvunza paya zvebasa nena ndio waitaura naye ndio waitokone chichangana mukomana uya ndio waitaura nawo za vanhu vebasa vanooneka kuma8 vanododi vanokachitora basa dzemangwanani zveshuwa tomirira 8 dzosvika votaura ngekuti zvikomo tozvikomo zvii zvarudo kuoni kuzama kuita ubvunza umweni what they are saying zvikomo vaitaura mapadza zvikomo zvonga zviri mapadza. Saka vaitaura kuti une mapadza ndiani unonge badza rake unonga izvipindira ngebadza rake uyu une badza rauno wopuwa kambani wonyorwa zita rako zveshuwa onini basa boyo takapuwa wakazoti waitozviziva kuti vanhu vanobve Zimbabwe chichangana vachiziva. Saka takazotodini totaura kuti vanode mapadza vanhu vanganai takaita vanhu 6 vaide mapadza epakambani ndio takapinda nawo and nguva yachona iyoyo waipuwa ufu 12.5 mungokwanisa kupuwa nini saka oni plastic ne matumbu ehuku kana kuti makumbo ehuku mutenda zvendai mobika zvekuteera nini kubira oni zuva racho zvimangwani zvavachazvipindi
kwatoedza chete muende kubasa, modzoka ufurire kumba muone plani munoita. Saka isusu taiziya gusha derere, takazoenda kodini kokaya derere, ivhure iyo derere rinomera. Takaenda kukaya derere totouya naro totobika todini, raiti shota haro soda, asi takazoenda koite soda yemarota, mavhu marota. Saka takatora iro toise chimvura toite toungura totora mvura tobika ndiyo kuite ritestike gusha riya. Munyu mwaingotopuwa paketi kana unonga ina unotomupa sauti zvakawanda zviriyo. Saka takazoti tabvepo takasenza almost mwedzi kusvikira sati tabvepo. Takazobveko matipoti mwedzi wapera taholiswa mari yedu. Mari avanoholisa mari yako inonga yakatsonga hayo. Ndakapuwa mari inokwana kuita 150 pamwedzi. 150 yacho mazuva acho yanga chatenga zvokuti maranzi 150 rands. Mfana uyu wakaziri kuzoshandise pfungwa yakangwara kuti iwe shandisa mari yako ndizoshandisa yangu taamberi. Kata okay haizi kushata. Apa maipiwa pekurara? Tairara imba imwe mwese vakomana muri vakomana munorara mumba 1. Musingabhadhari rent? Mubhadhari rent. Munorara muimba 1 munoite manhi yemakadbox. Motowaridza motorara. Mangwani mukatomuka motoziva kuti kadbox iri ngerangu iri manhero acho todini toziva kuti toende korara ndiro rinoende korara. Takazobva komatipoti mwedzi wapera tikasimuka komatipoti ende kumalelani, kubva malelani tikasvika Joni. Vaitoti Joni hai Hauten, yaitodaidzwa kuti Joni. Zveshuwa takafamba kusvikira mupark station. Tisikazivi kuti park station vanoti kudini, asi yaingodaidzwa kuti park station. Asi tasikazivi kupronounce kuti park station. Taitozwa kuti park station. Asi park station wacho unotaurwa ngokuti unofanira kudini kuzvizwa kuti ndau iyi ndiyo inonzi park station. Tukazi tasvika munomu ndo muJoni munomu. Vana mafoni, tipe mafoni enyu, tisenzese mafoni kumufonera vanhu munofanira kudini kuenda kwavari. Zveshuwa vakafona. Vedu havazi kufona, havazi kubadaira mafoni. Why? Malandline zvokuti usiku foni dzavo vaidzivhara. Dzasingashandi usiku. Dzakazoti makwachena. Mangwana totaura kuenda kwakati votiperekedza motikari. Motora motikari dzinoende kutembisa. Motora dzinoende kujimisini dzinoende ini ndaiuya kutembisa. Nende kutembisa mangweni. Handina kurasika. Takatobatawo motikari iyoyo votikombiza kuti ngei. Kwautopinda. Ozi mari yakati mari yanga ichakanaka. Yanga iri kuma 8 cents to 12 cents. Totokwira motikari dzedu todini kutouya kuya kutembisa. Toende kumangweni. Mangweni kuya tosvika kuda kuona petakaenda kosvikira apa nomufana waizi Steven wanga nemukoma waizi Kenneth. Saka vari kwasitori vese. Tasvika payapo totomhoresana navo zvakanaka. Todini tapedza kumhoresana navo vototiti alright mafamba zvakanaka ndipo pamhatso panapo. Asi manje zvakachizoitika ngezvekuti pamhatso mwamusingafanira kugara mwakawanda varume vega. Tanga tiri taiti Charles Pahlani, Kenneth, Steven, muzai wangu uya wandakafamba naye Musiya. Pozoenda kuti neumwe mukomana wainga izi sekuru Isaac. Tatiri 5 parumu 1. Rumu racho ranga riri garaji. Saka kuite garaji kuya mukadzi wepo wakazotanga kuti manheru wakazouya pamusiwo. Kenneth uya pana tizwa. Uya paya Kenneth. Kati chinchaita ndaona ngati vanhu mwawanda. Zvikazi pana afana vauyawo nhasi. Saka taida kugadzira kuti mangwani vaende maupani. Kuti kuenda maupani taida kudini? Wagadzirira motikari kuti vanotorwa nemotikari kuti vaende kumaupani. Vazo alright. Kenneth ndasikadi kuti mugare mwakawanda mawandire mwaita. Saka inini ndakazoenda kochuzwa. Uyu mukomana wandaiti mudzukuru uyu. Wakazoenda koite hama yake Soweto. Akati inoende Soweto. Ini maupani andikaendiyo. Mukomana wanga ndaita wakanditi mukomana anozokutora unozodai shamwari dzake dzakaite kuJimmiston. Saka ivo vakatoendawo Jimmiston nemukomana uya. Wakazototi tasvika paya Joni ndiyo Joni unono. Saka basa mozotozvitsvakira. Yati hazvizi kushata.
Zveshuwa paupenyu zvimweni unozvifungidzira zvinoita wechitaura kuzi Joni ari kutoita hako mazuva anaya munhu ungaende kuJoni wechiti ndoda kosenza zvaanani asi hazvichina unani ngekuti zvinezvi unochemera zviro zvakawanda chikafu pokugara asi basa remazuva atakauya ranga ririyo waizoita kuti ini basa rekuaka handirikoni iri basa rekukandira zvidhina ndikarizama kana richinge raita ndikariita rinani rimwe basa rimwe kutotiwo semunhu unonga achibva kuchikoro mamwe basa mapractical tarisina kuita akawanda inde ndakaita building saka zvakakosa kuti ndiende kubuilding chiti kuenda kubuilding zvichanditorera nguva ndinochiona mari ngoti vebuilding vaizi munhu unoonekwa 150 pazuva 150 rands pazuva saka ndakazviona kuti izvi handingakwanisi kuti kutengawo radio ngoti radio ndendanga ndibvise kumhatso Omega ndinozoitenga ngemari ndakaitarisa radio Omega yanga ichiita kuma 250 208 zvoite kusiyana kuti Omega kana Tempest asi dzaiswa mabattery idzodzo ndozvizofungidzira kuti asi hazvina ndaa ndototengawo zvinoenda kuona zvakaitawo radio ngoti radio ndaida marecords ndakatokura pamhatso pendaitogara papasina radio yanga iripo yanga iri radiogram inozi radio inonga maspika mahombe iyo neiyo ndio radio yanga iripo ende yanga iri automatic kuridzwa yanga sanya kuridzwa ngenyaya yebhetiri ne but bhetiri rainesa kutenga kumbai so building mati kwaihorwa 150 padhaka boy unonga ri dhaka boy uyu wainga nemari yake handina kuziva kuti mari dzavo dzaitawo mari dzavaipuwa weisa chidhina zviya zvowasiyana nemunhu unoita dhaka boy ende gore ranga iri kuma 91 kutaura kuti 150 yanga iri mari yakawanda asi pane mari inonga yakanaka kupfuura yona iyo ndio itaida iyo pazuva pai kune mari dzaito nini aikona zvokupinda mugodhi zvisikatoryisi taitosenza kutotakatira weisenza kutenda kutohola zuva rahola uende kupuwa mari yako 500 450 wotoziva kuti mari yako yakadini yakanaka iyi saka inini ndakaenda kuziva kuti inini chandakafunda kuchikora ibuilding asi building ndandoizeza kuida kuishanda kuti amweni ari paitoshandawo zvakanaka saka ndaida kuti ndisaenda kubuilding asi ndakati hazvina ndaa ndakagara uyu Kenneth uyu wakazonditi zuva rimweni akati iwe unoziva umweni ndiani unono ndikati unoona hakuna wendinoziva wanga Kenias wendaitaura muyambo haasi kutodaira foni kuti ndambodzifonera nemukomana umweni haasi kudaira zvikazi unofanira kuenda kumaupani ungaenda kumaupani unoona hama dzakawanda kumaupani wotoguma udini basa rakawanda unoita kutengesa mushopu weitotengesa mushopu unonga wadini weitohola mari inonga yakatonaka kutodarike iyi izvo kwaiva kuri kunyepa kuda kuti ndibve pamhatso ndakazviti tendei ndozopedzisira changa chandidawo ndakati zuva rataifanira kuenda ndiro mukomana wada kuenda nesu Stephen achozoti handichaendi nhasi toende chii Sunday asi kubeni munjira umu mapurisa mufana wakantaura kuda kuenda maupani mapurisa ari munjira umu amukanaki zviri kutoti utotsvaka munhu unotobve kumaupani kuye kotora iwewo uno ino ari anani hapana munhu ndaiziva chinodawo zvakazondikombidze kuti ndarara mangwana mukomana akati iwe pane panodiwa anhu apo paSterkfontein kati panodiwa anhu akasi vanhu apo panoitwe zvidhina ndikati alright zveshuwa ndakazosimukepo totoendeye mangwana kuma 5 ndaenda kwakuchakasvipa yanga itori nguva yana June yona iyi kosvike kuti akaenda koita ndino munhu wakatanga kutorwa basa ndisikatozivi nokutotaura chaito murungu akauya kotitora wakatotaura yechirungu I'm looking one person for one day vatanga tiinawo kuda kuti vazive kuti zvazi kudini here apa ndichotosimudze maoko ndotobva kumwe ndai ndiri muna antu ndotoende mberi kuya kufrandi watotorwa so wadini udi uda kubvunza asi avazvizwi kuti zvivati kudini chikora chakashandapo navo vopedza kutondidaidzira come here toenda kutondipinza mumotikari mune zimbwa rimweni rine mamuromo ndotogara naro zimbwa riyana uda kuriningira kudayawo handicharambi ndichiriningira
ndakagara motikari mwake wotodhiraivha motikari woenda was alright svike todzika paya tadzika paya kuda kuti ndibude kudaiwo zimbwa ndiriuziva kuti ringatonitera kutondiruma ndakazoita kuti kasira kuvhara musiwo and musi wamotikari ndasingauzivi kumavharirawo ndakandoitawo kuti ngandisukumidze ndione ndakazona dwa watovhara zimbwa rasara mukati meya utondikomba rori ngazoenda kushanda kurori iro ndakaenda kwasenza nemurume waizi samsoni mwenga ari muvhenda murume ndakasenza naye ndakasenza vhiki pavhiki rangu ndakaita 3 days pa4 days mwingo chouya akati ne come again tomorrow ndichouya ndauya paya ndikati pana zvado kubhuya ke zvimweni ndakati kumamhatso ndikutaura kuti ndasi come again tomorrow kazi endai mosenza kona kuya murume waide maupano ya Kenneth ndokazoti endaoshanda kuya tauri basa rako richipo zveshuwa ndakadzokera svikepo ndodini ndomira opedza kuti ndidaidzira apa pagedhi mambwa ane waitoti watopedza kusunukoni kupinda madhiraivha mobuda ngerori waitosundura mambwa aya maiwe mambwa anga akakurawo ndosiye basa ere ngenyaya yembwedzi ai ndaitohamba ndeitotya nokutsonga kwacho kwangu chakatoita kutsonga ndotodai nditobuda nadzo chakazonyanya kuti ndigarisa pabasa papa ndakasenza almost 8 years ndiri pabasa papa ana kudzingwa ndakasenza ini ndakazotosiye basa nokuti makondishini ainga apo manje ainga ekuti semunhu wasenza nguva yakareba unofanira kuita chini chitupa saka passport chitupa chaizoitirwa munomu asi handisi kukona kuti ndiite chitupa chomunongo ndaisingakoni language ndakazototi pakaite December ndakataurira murungu ndinoda kuenda kumhatso so ndokuenda kumhatso kazi unofamba sei usina passport kati ndinoite plan kazi alright unodzoka ere ndikati inodzoka zveshuwa ndakati ndabuda paya pana murume waitigadzirire nini mapassport waigara pamuritini apo saka waigadzira mapassport aya wotomupa 150 opedza oenda zveshuwa yakaguma nguva yekuti tiende kumhatso mabhazi ainge asikashandi ayo mazuva anaya kwaishanda matekisi ndo aitora anhu unono kuendesa kuri kubed bridge aiperera pabed bridge kubva pabed bridge totokwira mabhazi kuenda kuri Chipinge saka ndakandaenda first year yangu ndakaenda ndakamake sure kuti ndinofanira kugadzira passport ndakasvika kumba ndotaurira mukoma ndauya asi zvino handisi kugara ndoda kuenda kogadzira passport aitorere kwamutare ndakaenda kwamutare svike kwamutare ndoenda kuofisi yacho pasi office passport svike ndodini ndovataurira kuti ndoda kutora passport zveshuwa votonyorera zvese passport ndakarisiya risati rabuda ndichidzoka gore rakazouya rachona iri ndikati 92 richiitawo nini January ndokuti akadzokera kuuya unono kuya kubasa saka ndakanga passport anga isati rabuda ndakati 2 weeks ndauya kubasa ndofonerwa kuzi passport radini rabuda and havazi kutofona vakatonyora tsamba kufona kwavo usikaiti kwaitodhura vakaita tsamba uchiti pamuda tsamba izi kusvika uchoita telegram yaiita telegram yakanyora unyora kuti passport rakabuda tiise visa ere ndikati alright vaise visa ndakatumira mari ngepost office ngetelegram tumire kumba ndakatotuma yanga iri kuma 200 rands chotumire kumba menoti vakaisa ngemari yanzi kutozvibvunza pendakazobva futi kuenda kumana 92 end of 92 kuenda kuDecember ndakaenda kusvika kumba passport reshua ririyo kumba rine visa rekutoti kuenda kuSouth Africa passport ndana naro zvemudondo kubva apapo ndakatondoti ndoda kuzvisiya izvi maguma ekuhamba uchotana naanhu anozotogumisa kutokubaya nekuti petakazosvikawo isusu techizokuyaya zvakaitika kumashure kwedu uripo mukomana wezi kwayo wakachekwa ngebanga haana kufaka asi wakachekwa ngebanga wakangaende kuti kuramba kudo kutorerwa mari iya osimudza maoko kudodina wotomucheka ngebanga saka wakazotoenda koremara mukomana uyo wakazotopetuka kumhatso kanyi azotoya John nono wanga aremara chanandonyenyenyera kutoita ngechekuti sevho ndakasiya ningina angu ndandikwanisa kutotiwo pamwedzi ungapera ndinofanira kutotsvakawo zvekupfeka kuchimbuwa taitokudaidzira kuti kuchimbuwa waitengese madzimai mabulawayo vaya vaitengesa hembe dzekutotengesa dzemasekendi zvekuti ndakabva ndine bhegi rakanasa kutotiwo simuke ngehembe dzemasekendi
kuendeyo koitira anin'ina. Vanin'ina vamweni vacho vainga vatori kumba kwangu vaitoziva kuti mukoma votouya vanotouya nezviro zvekutopa vanin'ina. Ndayatengera redhiyo dzindaifunga ioni Omega yana ndakazoenda kotenge Sanyo. Imwe redhiyo yanga ichirira zvisikaiti. Ungati itori neextra base redhiyo Sanyo. Ndakaenda nayo kumusha ndikatengera anin'ina yavo ndikatenga yangu yekuti ndogara nayo pamba yanga iri double deck. Zveredhiyo ndaenda ichitozvida zvisikatoiti zvekutoti mafambiro andakatoita ndichitoziva kuti redhiyo ndinadzo pamhatso pendinonga ndiri nevanin'ina vangu vanofanira kuva neredhiyo pamhatso pavari. Ndakazviita ndikasuccessa basa randakaita ngekuti mawira ndakaita kuSouth Africa ndakauya ndichipinimidza kotenga redhiyo iyi ndaiida zvisikaiti. Makaseti ndaitotepesa makaseti kudzadza cardbox yemakaseti ndosvika ndotopa vanin'ina vangu torai makaseti aya muridza munode ripi. Ndoda wara Dembo, ndoda wara John Chibadura. Ndaitotorawo mona ndaitoita 2 ndichitenga zive kuti vangati vanode kuti havafani kutora vonisiya ndisina makaseti. Zvinotaura kuti chichemo chandaichemera ndakachiita pagore rechitatu. Ndadzokera kuSouth Africa ndienda kosenzawo ndeidai magumo kumwe ndasikatovafungi zvekutoti ndaitoziva kuti ndikatopindawo motikari mubhazi taiva nebhazi raBNC. Ndikapinda mubhazi ndinofanira kutosvika mangwana wacho. Ndizvo ndaitosenzera izvozvo azvikaita. Mbozwa muchitaura kuti maitakura bhatiri. Kune imwe ndakazotenga ndandazotogurisa. Ndikatenga redhiyo double deck. Ndikatenga nebhatiri 24 volts. Ndikati ndichibva unono ndaida kusvika konini vanin'ina kofadza vanin'ina before vangandouya kutotora redhiyo ndotanga kumbaharidzira zvekuziva kutoti mukoma akasvika. Umwe mukomana waitwara redhiyo umwe waitwara bhatiri 24 volts. Kwakutenda naro kwetaienda sezvo tanga tichinakirwa taitoti vanonga itomwe doro totovatengera zvedoro votouya kutoziva kuti votodakadzawo pamhatso petonga takagara. Taifamba zvekuti tikafamba nemudzikuru wangu taifamba naye uyu waizvifarirawo futi. Iye wanga akura wanga munhu wa1965 ini ndiri wa1969 tatakangotosiyanawo mbijana asi vakomana vanje vaishatirwa vaitwara bhatiri ngekude music vaiutwara. Tikatosvika pashopu chaipo kana kutovharisa redhiyo mushopu totoisa yedu totoridza newe waitozwa kuti vanhu veshuwa vakabva kuSouth. Zvaidakadza mazuva makore acho nawo zvaidakadza zvekutoti uonewo watozvitarisa unotodawo chido chokuti ndokuenda kuSouth kuti zvitaitosvika teitoita ka zvitatisingaitike zvokuti keep change. Taitomutengera maCoca-Cola tomutengera doro momwa vanojaivha votojaivha pupuche techiridza especially Friday kuenda muSaturday maiwe zviro zvaifadza. Takazobva panavo vavo takazoparadzana ngokuti masenzero taiita manje takazoenda kosenzawo zvine chinangwa. Tatosenza toziva kuti zvane chinangwa. Nguva imweni ndaitotowo pakati paGood Friday ndaitoenda kumba. Pamotikari apa ndakazopedzisira ndatoitawo yanguwo motikari ndaitosimuka kunoku nditoenda kuZimbabwe. Asi kuenda kundaita kuZimbabwe ndaienda ndine mhuri. Ndichiti mhuri ndakazorora muSouth Africa. Ndakazorora muperi muSouth Africa. Ndaitosimuka naye wanga apo wanga achine mwana 1 wakazoita mwana wechi2. Ndakazoita vana anokwana kuita 4 vanasikana. Saka vanasikana vangu apona wakazoita wechi2 mwana wangu haana kuzoponawo zvakanaka. Mwana wakabarwa nedisability. Saka disability yakazomaafekita zvekuti zvinezvi uno kutaura chokwadi kuenda kumba navo vakura vana. Umwe uri kumanga 1996 uyu wenumber 2 ngowa 99 wenumber 3 ngowa 2002 wechi4 ngowa 2004. Ngati vana vangu ndo pavaperera vese vasikana. Uyu wa 99 haakwanisi kusenza kuti mwana une disability. Disability yake iyi inoti nesei ngokuti mwana usikafambi, mwana usingasimuki paakagara, mwana unogara akagara pasofa. Ende kugara pasofa pake
zvitori zviro zviri complicated kuti ungataura kuti zvakadini here itori disability ainayo mwanangu. Sadza unorya nyanga mwenye ataura news unotozwa kuti muri kutaura zvakati kuti, asi kutaura haatauri semwana sikana unotonga aipuwa help ndima yake. Chakaitika ngechekuti wakambobatsirwa ngechikoro Little Eden chiri paBulsfontein chakamubatsira. Saka panguva yekukura kwake kwaakaita wakazoenda kuita fault yekuramba akakuwadzwa ngestool chaigara bhaki. Saka bhaki iri raende kodini vaikwanisa kumukuwadza 2 weeks voti vanomuatenda kumurapa. Kuno kuzoenda komutarisa kuda kuona ronda riyere ratonyeketa ratikura zvekuti kutoona kuzotokorigadzirisa harichadini. Zvakaitika zvinokwanisa kuite katatu kuti or more than kuti mwana wasvika unosvika akaremara maremara aita manje kuti unofanira kuti attention imwe isikatoiti. Asi zvitaita taimugeza ngemunyu. Tikati mushonga chaiwo hai wanga usipo wanga uripo asi wanga usiri uya taikwanisa kutenga betadine. Taikwanisa kumugeza ronda rake every day ngemvura inodziya ine munyu. Kusvikira ndazototi no dai mwana aichitodini sezvo zvino haadini handikwanisi kutengeyo ni stool yake kuti agare. Ngatoya hake kumhatso tiite attention naye. Ndozvatakazopedzisira tatoita zveshuwa ndinaye pamhatso apo. Attention yangu ndakaita ndakazotomenda futi kuJohannesburg ndakaende kunonzi ku Shona Equip kuvanogadzira mawheelchair. Vainga vachida kudini kundiziitire plan yekuti ndikaendeyo ndikakwanisa kuzoaita labor inavo. Saka labor yana haisi kuzobuda still ndatone 3 years ndakabveko Shona Equip kuti ndizame kuti ndireise mari yani sezvo zvino ndakazomboti paro ndazotosira sori ngepekuti ndakazoita kuvhakachirwawo ngekamwe kachirwere kamwe kasingatombooneki. Ndiri munhu unodriver asi zvino handisiri perfect pakudriver. Kusaita perfect wangu ngekuti ndakazovhakachirwa ngekastroke kamwe kasikazwi kuti kastroke here kana kukai. Mukumbo waitooma kana kuti muoko ndotoona kangu kutooma. Ndizvitsvaka kuti nditi chii zviro zvakazondondipindirawo panyama yangu asi ndaisikazvifunga kuti zvingandiitira. Ndaitofunga kuti ndichatoramba ndichiende mberi. Zvitondichaya maitira kubva ndazotoregera basa. Ndikazotouya ndombopinda mumateksi kuti dangani panguda zvinoite nani. Ndokuzviona kuti zviro hazvisi kuite nani ba. Saka zvino ndato munhu wekutombopota ndeiende Zimbabwe ndotombodzoka. Ndikaita 4 months ndiri kuZimbabwe ndombogara ndoya ndodzoka futi kuSouth Africa. Ndonga chiye kuone vana kuti zvino kuti nditaura kuti ndofamba nevana handichafambi navo. Sezvo vana vadini vakura. Kwautogarira pamwe kuti holiday wendaitombofamba naye ndimai vacho ndaitodini. Asi ngenyaya yemwana uyu waite disability uyu nevanonga achitomboende kumishando havasina nguva yavanope munin'ina wavo kuti vagare naye. Saka kufamba kwacho kwakutonesa manje zvinezvi. Kwakunesa. Saka alright. Mwana uyu ane disability tingati muhombe sei? Ndiye ngewa 99 wane 25 years. 25 years. Wane 25 years mauche angaita mari yaya muri kutaura nezvo? Ndikati hangu baoni pendakamboenda uko quotation yakanga yabuda pachituru ichi vakati 26,000 rands. Story iyo. Hadzisi any normal. Hadzisiri any normal. Kukwira naye mubhazi tokwira kuzoti tasvika kwetinoenda kodzikira kusvika naye pamba munomupusha ngei. Asi mukaona wheelchair yakadai iyi munokwanisa kumupusha naye kusvika pamhatso. Kumusimudza kana kumuisa pasofa munokwanisa kumusimudza mumuendesa pasofa ogara. Kugara unokwanisa kugara asi chinoita ngechekuti kumupusha nzvimbo kubva panzvimbo pamwe padhuze naye munhu wakura. Alright. So akamboita here kana kuti ndekuda kutotanga kuexperiment? Wakamboita. Wanga achine miri uchakati tsongera waikwana mune mawheelchairs anoitwa anooneka mumaclinics. Taikwanisa kuenda kotaura navo tipa yona
asi zvinezvi uno iyi inoda kutogadzirirwa iyi yotoitwa for iyi iyo macheya amwe acho amadiki ekuti ndo anomukwadza ndotoita kuti wakakwadzwa ngewheelchair kuchikoro kwainge ari. Saka iyi vakatombotomezha vechifunga kuti hai mari dzingaita panguva yakati kuti mari dzingaita, saka zvino kuzoita ngekuti yato 3 years zvinezvi. Mungango mechinatsoziva zita rekambani dzinoita izvo? Zita it's Shona Quippy. Yakanyorwa kunzi Shona Quippy. Shona washona chaicho. Yeah, Shona Quippy. Quippy. Q I P. Yeah. Alright. Inowanika kupi shopi? Inowanike Johannesburg. Kuti ndikaenda kosenza kumabhunu ndichiona mare ndichienda kosenzesa mare iya handingachaikafi sezvo ndakataura kuzi wheelchair is plus or minus 26,000 rands. Zvakandirwadza kuti mwana wangu taura kuti handichatoendi naye kuZimbabwe, asi ndikaona wheelchair ndinoenda naye kuZimbabwe. Toenda kugara 1 month ndokwanisa kugadzirise kuborder post imwe iya ndiende kowedzera futi mazuva ndoya kugara umboti 2 months ndiriyo kumba iyo nonga ndiriyo ndopedza ndodzoka ndoya kusouth ngekuti ndine imba musouth ndine imba muchipinge. Ndine imba dzimba dzangu imbiri yemuchipinge neyekuno kusouth. So muchiri kugara nevana vesa? Ndaisa namba dzangu dzemungandibata ndidzo kana muchida kutaura neni. Zita ndiro ndataura pakutanga, namba dzendaenda koisa ndidzo dzinoshandisa, dzisingakoreka kubatika hadzo kuda ngenetwork kana kuti ngedata, asi zvizhinji ndo namba yandinoshandisa iyi. Kana kutobata vechirongwa motodini motobata ivo, zvinonga zvakanaka izvozvo. Zviro zvingandowanda hazvo pakutaura. Ndisati ndavhara chirongwa ndanga ndine chichemo chimwe chandinacho chekuti ndiri munhu unototsvagawo baba ake. Zviro zvinonesa, zviro zvinotouyawo panguva dzakatowanda sezvo zviro zvinotonesa matauriro andinoita naye. Baba angu vaizwi James Stole. Matauriro avo vaiti vaibva ngelaini yeku Bechnaf. Vaibva laini yeBechnaf kuenda kumusoro uko. Ndi baba vakauya vechitoya kutsvaga basa kuchipinge. Vakatsvaga basa vakariona basa paChinyanye. Kune purazi inozi Chinyanye kuchipinge. Malt cylinder. Malt cylinder border post. Vasenza zviya vakazodini? Vakazodanana namai vangu. Pakudana namai vangu havazozogara namai vangu. Zvakazoenda kuita kuti vasiye basa ngenyaya yekutaura kwemadzisekuru madzikoma amai. Vochotobva vadini vatobva vosiya basa. Chavakasiya chizhinji ngechekuti chekutaura vakati pamare inobuda iyi wozotengera mwana manapukeni. Vange muromo wavo vakataura. Zveshuwa ndozvendakataurirwa ndaberekwa kuti iwe baba ako akakusiya uri mudumbu usati waberekwa. Kuzoberekwa wakaenda kuita kune mare yavanga vakahola. Yaizi mare iyoyo yaida kutengerewo manapukeni. Asi kuti yanga isikadi kutengerera nini upenyu hwangu wese. Ndo chipo chavakasiya kuna mai vangu. Zvakazotoitawo kuti mai vashaike. Asi ndozviruzivo randinarwo. Vaizi James Stole. Rokutsvinyirwa vaizi Gombiro. Murume wainga achipfeka waikama bvudzi kustretcha romira musoro. Munhu waide zvokundochena sezvo anga atiri mukomana. Saka ndiri munhu unotsvagawo baba ake. Zvekuti handizivi kuti baba ndikavaona kana kuti vakashaika vanenge chivaziya dai vaiita. Vondibata pafoni dzindanyoresa pachirongwa apo. Kuitira kuti ndizoonawo rubatsiro randingaende kuita. Dato munhu watoo kuma 55 years. Saka kutotsvakawo baba paheji yakadaro munhu zvadini? Zvingatora nguva yakareba, asi Mwari chibatsira zviya tingatovaona. Kushaika kwavakaita munhu uchiriyo
vazive kuti kune mwana unoatsvaka. Ndo zvinikasiya. Mai vainzani? Mai vaizi Eva Simangu. Eva Simangu. Tingati vakasangana kana kuti vakashanda kumakore api, mungava neruzivo? Vakasaka ini ndakaberekwa mu1969. Saka ivo kusangana kwavo mu1967-68. Sezvo pamuviri pechitorawo 1 year zvinoita kuti ngema-allowance anoitwawo pakuziya kwana mukoti kuti pamuviri vanobata zvakadai. Asi 1 year ndikaiisawo yakadaro inonga yakanaka. 1968, 1967. Tingati vaita basa rei pavakazosa? Basa vanga vasina basa ravanga veitozivawo. Munhu wakatouya achitogadzira fence pachinyanya. Wakauya kugadzira fence vakatotoitawo group kudai. Asi kuzobva kwavo pavakazoita kuti vatobvawo pakati pemwedzi votosiya nemari yavo votaurirawo vanhu kuti dai zvaiita ndaida kuti mari iyi yazoita mundipirawo mudzimai wangu Eva Simangu azotengera mwana wake manapukeni. Ndikati ngechidimbu ndo zvindikaenda kotaurawo zvinondirwadzawo pamwoyo pangu kuti ndinotsvagawo baba angu. Inoitwa Benjamin. Asi kuti ndikati vangazive kuti ndinoiswa Benjamin, ndakatodudzirwa nemai zita iroro. Kusaziya yangu kuti rakapuwawo shamwari verudzi, asi ndiro zita rangu rinoshandisa Benjamin Simangu. Hamuna kumbobvira mambonzwawo kuti vane mukoma kana kuti munin'ina ane zita rakati? Ndikanyepa pakuti pane zvandakatombozwa zvaibva kuna baba hapana, kana kuna mai handitozvifungiri kuti zvingava zviripo. Sezvo nditori mwana umwe wendakazwa kaberekwa ngemunhu wakati waichigadzira waya pachinyanya. Ichibva Bechnaf. Ndiyo line yaitozi bhazi ravaikwira raiende Bechnaf zvakatoende kumusoro yamene kuti vaiperera kuti munhu waitotaurawo chizezuru. Sezvo chizezuru chakavharika kwedu kuChipinge uko. Munhu waibvawo kumusorosoro. Aiwa, tinovimba kuti dai mukasangana navo kana kuti mukaziva kuti vakazoperera papi. Kwaiva kufara tinemi muchirongwa chino mechitudza nyaya yekuuya kuSouth Africa yamati makauya mukazorarama mukazoita mhuri yenyu. Tinotenda zvikuru. Tinobonga. Tinovimba kuti tichawana rubatsiro kana ma-well wishers achatifonera kana kuti achakufonerai pachirongwa panyaya yemwana ari kuda rubatsiro. Zvingatendeka. Tinotenda. Chese chine mikoya kai pachisha yesiba Andina gendirere chinorongwa nemadoa nizile Mimone munando wachu Himimone rushua Dimimone kupenya kwa mvura Hendemone chando nesua Mbambire Pamocha simuta Bamwe mukuru bandira